Mhuri yeZimbabwe ndauya zvekare paita nyaya panapa. Advocate Fadzayi Mahere versus Machakaire nyaya yazobuda cause I know kuti vanhu mamamirira kuti ko zvichamirira sei pa judgment panapa, but panapa tiri kunzwa kuti Mahere aluza ku court uko pane lawsuit aya anga akafaila vachinetsana na Machakaire. Dzadziri nyaya dzekuchinjana mashoko pa social media kapachinza akoyo, is it true kuti wade uyu wachiti iwewe is it true kuti waita zvakati kungonetsana kwakadaro kuchinjana mashoko kwaingoitika ikoko. Nyaya yape yasvika iko zvinezvi paakupisa, honestly speaking, cause vanhu vakawanda vanenge vada kunyazoziva manje kuti chinhu chacho chinopera sei. But inini hangu paya yakatotanga kutotaurika nyaya yacho ndakazvitaura ndikati apa pachashanda backup yekuti umwe munhu achazongotimerwa panhu padekedeki obva anzi iwo because of pipe wakazodai kana kuti iwo because of pipe wakazodai. So nyaya iri yekuti chi, nyaya iri yekuti timu zhinji rinenge riri ZANU-PF iri vanenge vakabhekwa zvakatonyanya, because nyaya yavo itori beto yekuti face to face ka uyu anoswera ariko because ndi lawyer ende ndi lecture ku university. Saka asi zvinhu zvokuti angarohwa chekuseri chekuti angavharwa kana kuti angabiridzirwa zviya haitwe iyoyo. Saka asingaitwe iyoyo manje asi pane pekuti vese vari pasame ground. Uyu hake haasi wekumacourts but anotamba navanhu vanenge vari kumacourts ikoko vanoziva chikiribidi chacho. Saka uyu anongowana backup iri nani because team yaari kubva yaanenge achirepresenta vanenge vachibudisa mari dzinenge dzakanaka. But pakaipa amene kuti inopera sei. But inini zvangu that is not the only reason I'm here. Nyaya iri panapa yatauri kuti ndibata inyaya ya Sydney Sekeramai. Nyaya Sydney Sekeramai haina kundibata mushe, honestly speaking, because Sydney Sekeramai akabuda on video nezuro achipuwa mota ameno yanzi the Council of Elders Forum for ngikini ameno zvima veterans zvavo zvaitezvi. So iye Sydney Sekeramai kwakutambudzwa mota na ED chinja akatanga kutaura dzaiwa maita basa zvese zvamuchati tiite tichaita, tichikuteererai, tichikuenderera mberi nemi. Uri kunzwisisa? Mastatement ekuita sei? Mastatement ekusimbisa 2030 agenda. Mnangagwa anonyatsoshandisa nigirikini zvokuti andichazoziva kuti tsoro dzacho matambiro adzo akanyatsomira sei zvokuti kunyatsorowana nebrain kurowana nemusoro. Because imimi vanhu mune muri busy pakuti haiwa but ko Mugabe makamubvisirikwa ndi Mugabe mama kuti ada kusvika ada kungoramba anopinda muzana ari pachigaro ipapo. Chii chakadaro chuchuchi andizvo makabvisira Mugabe vanhu mune muchipopota iyo but but ngati toita kakurivhesa. Mugabe wacho aida kusiyira ani chigaro papanzwa kuti angari preferred successor waMugabe ndi Dr. Sydney Sekeramai. Even Sekeramai zvaitotaurwa even pama-TV, Dr. Sydney Sekeramai was my choice. Ndiye waida kusirwa nani naMugabe. Ndiye the same person ari kubuda achitambidzwa mota achitaiwa maita basa baba tichakuteerera zvese zvamunoda kuramba muchiita. Zvino zvakutoti vhiringidzo kaneso because imimi already ritori joka iri. Already matone zvakawanda zvekutotaura kuti hatichadi kutomunzwa Sekeramai yeye ngatoita zvekuti green kwave ikoko. Inangu chandakadzidza ndechekuzongoti nyaya dzeZANU-PF dzikadzi muchadzirega muchapedzera musingachatodi kutonzwa kana nyaya dzepolitics makutongototi ZANU ichasvika nguva yekuti munenge waudongonzwa kunzwa ZANU waudongomirira kunzwa kuti ZANU yabva ndo wedi pavanhu pa especially vazhinji ndo pavatove izvi zvakutongoona kuti kana dziri nyaya dzine chekuita nenyaya dzeZANU-PF hataniita kuzvipindira zvinyaya izvo because unenge wakamira uchifunga kuti pamwe uchazongotsvagawo rimwe bhiza richazongota se richangobudikira richimhanya richingoti da kuenda nauyu, ndoda kunotamba nauyu, ndoda kumhanya nauyu, ndo bhiza randakuda kuenda naro. Anenge ari mashura mafanizi chaicho. Saka Mnangagwa ari kuvarwa nebrain vese mukabuda muchita but chipa kaSekeramai angari ngirikini waMugabe because pane vanavo izvezvi. So hapana hwana anokwanisa kumisidzana naye izvezvi. Vese vakatonyutralizwa vakadzika kuenda zasi kudona chaiko. Ana Sekeramai ameno anenge achingoita vanenge vachingotenderera varimo muzasi maMnangagwa imomo nekuchena musoro ikoko vachingoti nziwo alright vaSekeramai mavaona vaSekeramai vakazodai so vaSekeramai chichi zvepfungwa dzekuti kana kuti angabudisa kana anything kana kuti kumbozvimaketawo kuti vana veZimbabwe vaona kuti kana kuti maqualities acho aisimbiswa naMugabe kunzi ndo pane maqualities andakaona kuti achabudawo kana kumboma display wakahwana achiratidzawo nyika yeZimbabwe kuti inini ndinokwanisa kuitawo zvakadai hapana kana one day zekuti munomboona zvinhu zvakadaro zvichiitika dzinongosara dzangowo nhoroondo. Chichatoshamisa nje kuti madhara vachatotangirwa kupinda pachigaro nezera rana Machakaire riya mamirira zvakaita kwazviri kuenda izvezvi. But I'm not saying kuti Machakaire arida kuningina. Mungazoti kanzi Kulini watanga kuda kuroesa mwana, handisuda kuroesa mwana. Ndiri kungotaura kuti achatangirwa nevechidiki vamwewo vatopo zvavari kurekrutwa, the likes of ana Tungwarara, the likes of ana Tagwirei nerimwe timu ringoripo paground.
richamutangira kupinda apa iye angari achisimbiswa chinzi aiwa ndochamakuva angu maoveteran vakarwira nyika nyaya yeumberi muZANU-PF kuti anachokadi zvimwe zvacho tisingadedi kuzvitaura but nyaya iripote kuti ukaona kuti maoveteran ndo vanhu vanodziya musoro muZANU-PF kwekwe kudziya musoro zvitori serious zvekuti Mnangagwa he is even aware of that. He is aware. The likes of Anageza maoveteran timu yari nodziya musoro zvekuti vanhu vanenge vachitomuchallenge kuti aiwa ita ubveu zvibasa rechiko zvokuti taura zvatitere nyaya dzako. Saka anoti aiwa maoveteran bachavo kuti vanyatsomupa respect havanyanyozompa yese kudai so. Vane kamwe kakuzombomusaiza kakomurerutsa. That's why unoona kutanga kuti now auda kuempower vechidiki. Vachiva empower achivaisa mudhuze. Tarisa mawiri ari kuita natagure chete. Mawiri ari kuita tungwarara chete. Mawiri ari kuita rimwe timu ravo vanenge vachinoumba vachigadzira richisumuka mbijana. So that maoveteran pavanoda kuzoramba vazodzoka futi vakuti hey wochakati vechidiki vanenge vakutanga kutonzikina apa uyu anenge achiinfluenza mayouth kuti ichasvika nguva yekuti pachamaudzwa kuti tichada kutongwa nemadhara ivo aikozoti ivo vapedza madhara iye ada kuita the last mudhara wekutonga ini kana ndikasatonga I will be the last mudhara kutonga chinichi. That's my understanding bazvinhu zvacho zvavari kuita izvozvo ndoziva kuti nyaya dzacho dzine zichinetsa because kumashure kuti aizviziva a lot of you guys were asking kuti zvivindi zvachamisa zviri kubva kupi kuti chamisa ari kutaura kuti zvoni ime zvekuriga election zvaMnangagwa haana kana rume yekuriga election hazvirigike this time then Mnangagwa ndobva azvirovera mesi dzake ari ega saka vatoshambisika kuti ivi chii chakanyatsoitikapo even kana yechamisa maona pakapuwa mari dzawo akaramba akamatarisa so akagara so akavhunduka achishamisika so apa achita kudikitira kuti iwe zviri kunyatsofamba sei because iye aitozviziva vanhu vakawanda vaida kunyazozoti ko iwe toda mareforms wazoita sei keshamari because ungadaita election pasina reform here iye aingoti aiwa haana rume yekuriga munhu because unongochiziva zvinhu zvako pane maoveteran akasumuka kuti no this time toda kuti tibheke this young man ngatimbheke ngati let's do something zvatoita naye kuti atinge achiita because vanga vaona Mnangagwa ngatomuona kudhara mesi dzake achingopedza ipapo chete vatonika because vanga vaona kuti manikitira mamwe apera machinji apera saka toita sei ngatingoita shaya something ngine maoveteran vanenge vada kucontrola they want to control everyone in the party they also want to control Mnangagwa even ari president saka vakati the best way toita sei tombonopinda kuwapfana tapinda futi tichiva controller iko zvinhu ndosakamukuona zvese zviri ngoti mbombo zviri ngoramba zvichingodzika zvichingoenda Anageza wangoti ngosumuka nekuda ngotaura kanzi mubate ngauye kunoko nanhasi azika kuti ari kupi vamwe vambofambisa propaganda aiwa Geza atotaura paari vari kutopaziva vanenge vachitosvika kutosvika imi makatarisa nyaya yacho imi makanyatsozvitarisa imimi do you think kuti pane paanonzi anozikanwa paari oregedza kutorwa vangangoziva kuti anogona kunge ari pakati ana ningiwo kana kuti anogona ari nyika yekwakati pakati pasingapindike because kune kumwe kusingatopindike zvekumhanya kana dziri nyaya idzodzo but kana ari paanozikanwa chaipo why anga asingabude free like zvoita vanhu vese zvokuti tinongobuda chingoti uri kundoona here pandiri uri kundiketa here why is he not doing that but it's a topic for another day. I'm not even here for all those stories zvokuti tiswere tichitaura but zvinhu zvokuti zviri kungoitika ndezvakakosha kuti vanhu mungoziva kuti zvii zvinenge zvichinyatsosaka mukuona kuti avese avari kurerutswa ana Sekeramai kuti Sekeramai akubuda kunzi akutambira mota wakutambirawo zvinhu zvechigana ndinongonzi manje ukada kuzosumuka kuti utaure kuti we don't want that nobvanzi baba itai manonzi matable manners idyai makanyarara nditi wakadyawo saka idya wakanyarara toda kuti munhu adya akanyarara ndozvavanenge vakutaurirana ikoko pachapisa nyecho chanetsa TV kaikutorira subscribe kuti zvizokufambira ano pane zvimwe zvima information no worry chakupa full information ongokindeka notification bell tine mapost asitori paseo saka tikutoti futi ndiyo chane uyai mu advertise masola panel everybody say coolien yeah information is brilliant yeah everybody say coolien yeah my updates are brilliant yeah saka tikoti Coolien TV ndo mawani atisingade kuzonzi tadona mani asi TV weona kujapani pari kushandwa basa kwete zvemafani saka chiri kushota engagement yoita seti kurota but aizvonyo mangoti supporta ngobaya pera hapana kachichashota